Jacob Mdenda Oya Ovhura Hombe manje. Munowaza kuti ndo maspika emuparliament. Panapa Oya achiataka vakomana namachakera achiti aiwa maissues amunoya muchidiscussa pasocial media atombomatarisi totarisa aiwa maissues atinodiscussa in the House of Assembly. Saka mina mashoko anodanyorwa panapa atiri kuona kuti these guys panguva ine vanyasokona kwaunzi zvigananda zviri kuzama kuvandazvo nezvigune panguva ine don't forget subscribe or like on the bell kuti ibida panapa mukremo wachamudanyorwa achiti Speaker of Parliament Jacob Mdenda has stated that the National Assembly does not deliberate on matters raised through mainstream or social media. His remarks came after Youth Minister Chama Chakere publicly urged President Emerson Mnangagwa to address the country's deteriorating health system. Although some legislators have echoed the call for parliamentary debate on the issue, Mdenda maintains that such discussions fall outside the formal procedures of parliament. Tobashkwantopona Mdenda panapa achikanzura achiti aiwa izvozvo nawo zamunotaura pasocial media tinei nadzo, but at the same time toona vanakomana vakaita sana Mbomshogeza vari kuuya vachiexposa achiti aiwa shoko raingoda kuti nhau ingosvika chete kuti the regime aiwa yateka note kuti the health sector panguva ino aiwa it is struggling. Panapa zvigananda zvatova in action kunyange panguva ino vachionekwa kunzi some of the legislators vari kuda kuti nhau iyi ipinzwe muparliament idiscussiwe, but chokwadi vanenge vatova nacho tenda anenge atova kuzvigananda panapa vamva vaitoimisa kuti tirege kupinda parliament just because they know kuti vakaipinza parliament panenge paakuda transparency and zvinobva zvasvika to the public yese inenge yakuziva kuti aiwa this project ichange kufambiswa sei. But to avoid that ndo patiri kuona aiwa vana Mdenda vachiya vachikanzura these issues muparliament kuti ngadzisadiscussiwa. Pinda comment section medu munzi mafunguro enyu vatodii pamusoro pechitwa ichi. Pinda comment section medu musango subscribe or like, watch it on the bell icon.